Morning guys, morning guys. Morning, ndisherei ku page hombe, ndisherei ku main page. Ndisherei ku main page guys. Ndisherei ku main page. Nditireo share ku main page guys. Nditireo share ku main page. Nditireo share ku main page. Nditireo share ku main page guys. Nambobaya wrong button ku main page uko. Tatatowe kuma 280 something per 2 minutes. Saka it means kuti vamwe vanhu veku main page uko havasi kuziva kuti malive ari kuitwa panapa. Kune vamwe vanhu vari ku main page uko vasiri kuziva kuti malive akuitwa kuona kwandiri kuita. Saka vaudzeiwo ku main page kuti va like this page zvakare. Va like this page vauye kuno uko. Tiwane kutambira kuno uko nekuita taura kuno uko. Vaudzei vauye kuno uko. Ndishereiwo guys, mamukasei. My spirit is very low guys. My spirit is very low. My spirit is very low. Stacy Moyo uri sei, Tandi wechapkanya, Lorraine Mkundu zviri sei, Maikuda kwashe muri sei, Lorraine Masilela zviri sei, Angelina Ballerina zviri sei. Share ku main page guys, share ku main page. Moira uri sei, Brenda share ku main page guys. Tikangosvika 350 ndobva ndakudzai nyaya yacho kuti chichi kuitika. My spirit is very low. My spirit is very low guys. Once we need to talk. All right Lorraine, okay, unoya kuseri. Aisha Gwizo muri sei ngoitai kuti tisvike pa 350 then ndobva ndakudzai nyaya yachona. My spirit is very low guys, but I just felt kuti we need to address this. Unoza kana ukabudiswa mu line Friday unenge wati isi tiri mu lockdown guys, titori mu lockdown, tichida kutozvifarigwa tiri mu lockdown. Anzi makandwa mwari providence dei zvingavhunduka zvinhu zvakaposa kudaro, kuna zvinhu zvakadaro. Unenge uchiti tiri mu lockdown tichida hedu kutofarawo takatogadzira kuti manheru tichadzoka tizvifarigwa tipinda mu weekend wosangana nezviminga mupinyi. Okay, mamukasei guys, mamukasei. I'm not going to be very long. Anzvadzi God knows kuri sei. Okay, soon after live yanesuro live yanesuro yatakaita nena mai Stefan Nesuro kuma past 12 to 1 am. I got my SMS ezvokuti unomuka uchingoenda kutoilet handimaona. Sviki zvazvokuti unomuka uchienda kutoilet handiti ndobva wangodzokotega ndibate phone, ndobva ndabata phone ndobva ndaona kwapinda mamessages handiti kwapinda mamessages aibva kuna mai Stefan handitika mai Stefan vachiita kunge vari kuoneka handimaona, vaita kunge vari kuoneka kuti varida kuzviuraya handiti because apparently vari kuitikwa jealous nehama dzavo nambuya vavo ava pataurwa nyaya yekuti because vaonekwa kuti varida kubatsirwa and things like that. Saka since it was 1 am idzodzo ndakati handirespond, I'll check up on you in the morning makwaedza. So ndobva ndadzokera hangu kurara. Saka makusena nhasi pandamuka ndaona ari online handiti. Saka vari online ndabva ndavaisira message kuti good morning wamuka sei. Ndobva handipindura kuti it's too late, ndatemwa mushonga ndakutofa. Kana ndafa mundichagirewo munhu anondichengetera Stefan like ndiri kurayirwa. Handimaona vakomana munoziva inini hangu handidi munhu anondiita emotional blackmail. Ndoda kutokudzai guys, handidi hangu kuti mundiite emotional blackmail muchitamba neni kusvika pakadaro. Ndiri munhu mukuru handitika handisi kutamba nemi pamadiaries papi ndichikutoleretai. That's not a ticket kana kuti a platform kana kuti a highway yekuti munhu yamuchitamba musoro pemusoro wangu muchindiita emotional blackmail, right? Because unenge watondita put off zvachose, unenge watondita put off zvachose ukandiita emotional blackmail handiti. If uchibatsirwa wakamira panzvimbo, wakamira mune zvakanaka handiti. We have been through a lot nemukadzi yauya. I personally have tried to help her in so many ways that I could handiti.
then andiisira mameseji ekuti it's too late, ndatemwa mushonga inini ndimutsvagire munhu manje anosara achichengeta mwana wake iye atofa, andimaona atomwa mushonga. Ndabva ndamupindura kuti okay, if that's what you want my sister, I'm not going to stop you. Andiwatomwa mushonga wacho hapana zvandichakwanisa kuita. Nditi but let me just tell you one thing before I even block you. Anditika iwewe wandigwadza nezvawaita, wandibhowa. Kune vamwe vanhu vari kunamata siku nesikati vari kurwara, kuti Mwari tinokumbirawo kuti tirarame. Anditika tinokumbirawo kuti murarame, tirarame, mundipewo makore akawanda kurarama, mubvise chirwere pandiri. Iwewe uri kutamba nekuda kudestroya upenyu hwako, tanzoda kuzviuraya. Anditika uchiisa mastatus ari kunzori kuisa uchidii. Anditika you are a selfish person right now. You are not even thinking mwana wako, vana vako tu ava. Anditi right, imboteerai munzo kuri kuenda nyaya, musati mamhanya kuti dizuro airwadziwa id chimbomirai munzo kuri kuenda nyaya. Anditi mirai munzo kuri kuenda nyaya. Ndobva ndati you are very selfish for that. My sister, I cannot keep on tolerating you chindidai. Andiona you are selfish. Anditi uri kutaura nyaya kuti anzi because varida kuvharisira charity atiri kubatsira isusu did we complain to you kuti watitsautsa saka tamira kubatsira? Did we complain? Did I complain? Did I say anything kwauri iwewe? So why are you wazvitorera wega ukati because kwanza handichabatsigwi nekuda kwokuti mbuya vaya vakati vada kuzamba kundivharira kubatsira? Saka kwauri it was all about kubatsirwa. You are not thinking about these kids. Ndabva ndamunyorera iri message anditi ndikati you know what my sister, I think I've tolerated you enough. I cannot keep on tolerating kune munhu ari selfish akafanana newe. Ndinoziva vanhu vakawanda vari kurwara right now, varipo padiaries, vari kuti vedu ndibatsireiwo kuti ndibatsire pamunamato kuti ndipore. And here you are telling me kuti uda kutora upenyu hwako wamapoison. Then it's okay my sister, tozongonzwa kana wadi kana kwaane rufu rwacho. Ndobva ndamudza ngati I'm going to block you now because I'm not going to keep on tolerating this nonsense. Ndobva ndamubloka. Anditi ndamubloka kudaro. Soon after ndichingopedza kumubloka, paita about 5 minutes ndobva ndafonerwa nemwana wake musikana Michelle. And it exactly Prisma. It's exactly what I was trying to tell people nezuro. And to show people, but vanhu vakapanduka comment section ku smelly. This is exactly what I was saying. And because it zvakawanda. Now, andimona azvinambotora 24 hours. This is exactly what I was trying to tell people nezuro. Anditika right. Zvadaro andiburi kuona. Ndabva papata 5 minutes ndabva receive a message anditi from mwana wake. Anditika musikana ndobva afona, aita kufona direct call. Ndobva tisimeli ko mama vari kupi? Ndikati uri kundibvunza mama wako inini? Handiti unogara na mama wako erewe? Zvikanzi no, mwana wake uyataura neni manje? Zvikanzi no, mama vakabuda nezuro kuma 7. That means paitika live yese papa achiti ndakamira panze kumba anga asiko. You see what I'm telling you guys? Munoona zvadai kudzai nezuro muchipenga mu comment section. Ndichiti imbomirai kuita ma filling station, imbomirai. Mwana wake akati aiwa mama vakabuda vakamira panze vakati ndikuda kuita live ndakamira panze time ye live. Ndikati iwo nga uripi time iyoyo? Zvikanzi mama banzi door rakaramba kuvhurika, saka mama akanditi mhanya unotsvaga munhu anobatsira kuvhura door kuti tipinde mumba. Saka ndakangomhanya kuenda kutsvaga kunodedza munhu kuti andibatsire kuvhura door. Ndobva ndadzoka ndamboita 10 minutes. Ndadzoka ndikaona mama asipo pamba. Ndikati iwe zvinhu zvakutaura izvi ndezvenguvai? Zvikanzi kuma 7. Ndikati aiwaka takatanga live na 7 isusu. Mama wako vachiti vakamira panze. Anditi vanhu vamirirawo kuti udii? I think nyaya yekutoti vakamira panze ndavati nini, bvunzai mwana Stefan kuti haana kusara nababa wake here. Vanga vakamira panze. That was around past 8 to 9. Saka uri kuti iwe zvikanzi no, mama wangu asipo pamba. Mama vakangobva mhino kwavakaenda. Ndikati iwe mama wako ndataura navo andina 10 minutes ndabvatana na mama wako pafoni. So are you telling me kuti mama wako havasi kumba? Zvikanzi mama havasi kumba. Ndikati zvikanzi handisi kuziva kwavari, but chakundiwara ndechekuti ndatry kuvaisira mameseji nokubvunza kuti muripa havasi kundirespond. Plus vari kungoisa mastatus ekuti ange varida kuzviuraya. Ndikati mama wako ndataura navo. Ndobva ndaudza mwana. Ndikati mama wako ndataura navo. Anditika ndobva ndamuudza zvaitika. But mama wako ndatozovablocka because ona iko zvine zviri kutaura kuti uri wega. Handiti isusu nezvino tiri kuziva kuti vaita live vari kumba. Handitika vakamira panze. Iwe wakundudza kuti mama wako vanga vasiko kumba. What's going on? What game are you playing, you guys? Animaona. What game are you playing? Chijiri kuitika. Andiona. Mwana katina handisi kuzivawo. Ndikati alright, it's ball. But mama wako kwavari so far andina 10 time ndabva kutaura navo. Ndabva kutaura navo right now. Handitika saka vari right, gara ako kumba kana uri kumba uri 1 vachauya.
mwana ndobva ati alright ndandiringoriwa mastatus ndikati vachauya ndobva adropa phone right. Achingobva kudropa phone handina kuita dzimwe 20 minutes hadzina kupera ndobva ndafonerwa nababa Stefan murume wake manje. Baba Stefan ndobva vandifonera direct call futi ndobva vati Sisimeli mamukasei ndikatamuka mamukasei taura kutsanaka popo ndakutota kunge ndakapara mhosva ndopara mhosva inini kutota kunge ndopara mhosva kubatsira vanhu panapa handiwaona right. Ndobva baba vacho vandifonera murume wacho zvikanzi ko muna Sisimeli mamboona here mastatus ari kuswa nani namai Stephen kufoni kwavo. Ndikati baba Stephen mai Stephen ndofunga ndine about 30 minutes ndabva kutaura navo ndikatafonegwa futi naMichelle ndataura navo zvikanzi mataura navo ndikati ndataura navo zvikanzi havasi kutaura nemunhu wese vari kungoti ignore hanimaona ndikati ini ndataura navo vachiti vamwa mushonga zvikanzi inini vandisira ndatumigwa message neshamwari yavo kwai inonzi Natasha here kwaichiti mai Stephen vari kuda kumwa mushonga ndikati inguva idzamatumigwa zvikanzi izvozvo hapana kana 5 minutes ndikati aiwa ini 30 minutes ago vatonditi is too late ndamwa mushonga imi muri kuti mafonegwa neshamwari yavo izvozvo ichiti vari kuda kumwa mushonga saka ini nyaya I'm not going to entertain it but mudzimai wenyu ndatomubloka because she's selfish. I don't know what game you guys are playing but inini hanguka I'm not up for this. I thought we were helping each other as sisters. But this, no, I am not going to stand up for this. Ndanokuti ndikudzeiwo because of my status plus zvandaudzwa neshamwari yacho inonzi Natasha kuti vadadi vamwe vari kuda kumwa mushonga ndikati indatodzwa kuti vamwa naivo mbune ndozvavandiudza ndinawo mamessage in black and white vachiti is too late ndatomwa mushonga anditi saka izvi mukudzwa kuti varida kumwa 10 minutes ago indataura navo 30 minutes ago. I don't know the truth kuti chokwadi ndechipi manje hanimaona right. Zvapera kudaro handina kuita 10 minutes ndobva ndareceiva message kubva kune munin'ina wamai Stefan uyu wokuya palive yamunin'ina wavo wavaigarisana naye hanimaona ndobva asendera message zvikanzi mambotaura namai Stefan ndikati ndataura navo zvikanzi because vari kuzama kufonegwa vari kuisa mastatus ari kuvhundutsa vanhu pamastatus avo saka vari kuzama kufonerwa havasi kudayira pana munhu wavari kudayira. Ndikati inini nyaya yachadi kuipindira munin'ina asi ndataura navo kutaura navo ndataura navo kana pane zvimwe zvazoitikawo ina hameni asi ndataura navo bva ndangomusiya akadaro ndichipedza kutaura naye izvozvi right now yasati ndibaye live button iri ndiuye pano 10 minutes ago izvozvo apa ndabva ndareceiva message iri mafoni mangu inamba yandisingazivi hamina kuti ndiani ushu because hapana picture pangupinda message zvikanzi makadi henyu naichi chiri kuitika namai Stephen. Come on guys, I am not my Stephen's keeper. Murikunzwa whoever you guys are kutumira kuti musende mamessage muchibvunza what is going kuna mai Stephen ka handigare namai Stephen handisweri ndakaisa mai Stephen muhomwe anditi manamba yangu muri kuiwanepi namba yangu muri kuiwana kupi? I don't even know you guys. Why are you coming? Namba yangu muri shamwari za mai Stephen andi you're coming to ask me what's going on kuna mai Stephen. Muri kutumana here kana zviri kufamba sei? Muri kutumana here kana zviri kufamba sei? Because namba yangu ina mai Stephen chete, ina baba Stephen anditika ine munin'ina wa mai Stephen. Ko vamwe vese ma friends a mai Stephen mukundisendera ma message aya namba yangu muri kuiwana kupi? Muri kutumana kuti send a message here kana kuti muri kuti say please do not emotional blackmail me. Andizvidi ndati handimupinduri uye handisi kuzova mupinduri arati kudi ndichangoita live pano handisi kuzvida please musandiita emotional blackmail handisi kuzo emotional blackmail namai Stephen. I met my Stephen on Facebook. Kana wada kuzviuraya mai Stephen ka the ball is in your court. Itayawada inini watondibowa panyaya yekuti unoyo chindiudza kuti hanzi ndamwa mushonga iwewe. Yesterday you lied to us diaries kuti ndiri kumba uri kuita live yako akamira panzi iwe chizati wakadisapia kumba kwacha huko. Where are you? Uri kupi? Tikutsvage isusu uda kutivhundutsira mai Stephen. Ndinodzira nezimwe nyaya dziri much more worse than nyaya yako yauda kundivigirai. Uri kunzwa? I deal with much more worse issues kwete iyi yevanhu vanotouya vachida kubatsirwa genuinely not zvokuitwa emotional blackmail izvi. Nezuro I tried to tell my diaries titega kuti guys ini henyu mukangoti henyu sisimeli chichichichi pakatomboita kakafiction so ndikaseka vachita filling station ndikati musavhure filling station guys ndine rimwe mamwe maside and ndisingakwanisi kuti nditaure ndiri ini because ndendangoudziwawo kuti ndikuudzei but imbomirai kumhanya
kujaja. This is what is happening on the ground right now. Harisi guwa iri. Ndauya pa live fair. Kuti muzotaura mugozo ndeuchidza kuti SIS MELLY paya makati zvakati. Harisi guwa. Ndikutaura zvinhu zvakachitika kuseni. Andakurarama messages, ma phone calls and what not. Chandaramba kuitwa emotional blackmail yekuti unondiudza kuti ndamwa mushonga. Vamwe voya vachiti kwati uruda kumwa mushonga. Mastatus ari kuita hativhundutsi. My Stefan. Hativhundutsi ma status ari kuisa. Because takatodzila nomwe vanhu vakatorwara zveshuwa. Vongi akatamburira penyu wake, guys. If you still remember Vongi, guys. Vongi was keen to fight cancer. Vongi akafighta left, right and center kuti cancer iparare. Vongi hapana chasina kuita kuti ararame azame kupora. But zvakaramba. Vongi aizvipa aive nehope yekuti ndikupora. Muri remember, guys, let me take you back zvishoma. Remember pakaenda Vongi kuZimbabwe aina Lorraine achipinda motikari yamukoma mo boys. Vongi akataura muromo wekuti, guys, I'll see you soon, ndiri kudzoka South Africa and ndiri kunorarama chete. She was keen to fight for her life though she was sick. We all knew she was sick. We prayed for her. People prayed for her. People stood in her gap. Tishinamatra kuti Vongi Mwari riponesa Vongi uyu. Mwari bvisa cancer iyi. She also was fighting. Hana kugive up kusvikira murufu. She never gave up kusvikira afa. Vongi kusvikira afa achingoti zvichaita, tichitaura naye achingoti no, I am getting better, zvichaita mapiritsi akati ndanzi zvakati ndambowana kumwe kwechivanhu kupi. She tried anyway, but zvakaramba. And then an able-bodied somebody, munhu ane vana two to look up to, anditika munhu anomuka achienda kubasa, munhu ari kubatsirwa nematotal stranger, anditi you come and emotional blackmail us kuti ndoda kuzviuraya. That's not nice. Inini pano pakane chiti kubatsirana as my sisters anditi as a family. Ndinenge ndichitukwa, muchindituka futi anditika ndichitukwa nemaghosti, dzimwe ndichitukwawo nevamwe vangu tozosekerana after ndichidini andika, but I tend to ignore because echingoziva kuti inini mamwe problems munenge muchindiudzawo kuseri zvamunenge in confidence, zvamunenge musingakwanisi kuti mumutaure mega kuvanhu. Anditi ndouya ndokumirirai, dzimwe ndofane chokwadi ndotukwa nevanhu vachida kuzama kundipusha pakona kuti ndibudise exactly what will be happening, but munenge mati zvisabude. Ndoramba ndakatsika ndakatenza anditi vanhu vachitaura zvavanoda, but then you come and emotional blackmail me kuti ndoda kuzviuraya. Unoona zvinoitika nzi I think you should switch off kana musiri pa live phone yenyu. Unoziva kana uchingoridza ti mwoyo kuti phone yangu, let me tell you guys how my phone operates. Mirai ndikuudzei. Phone yangu ipapa ndichifona kudai, so pane vanhu vakawanda vafona pa phone yandiri pa live panapa anditi vakutira kufona. Kune mamwe dzimwe nyaya dzisingauye ku live kwangu dzo dzakatowandisa kudarika nyaya dzinouya ku live. Kune munhu anongogona ngokufonera pakati pousiku ochema, monzwa, ongochema so kana kuti ndoda kudza nyaya yaku SIS MELLY is between me and you. Anoona ochema kuti vanhu vechidika, vakadzi, vanhu vana mai vahombe kwandiri vekuti they feel safer kana kuti much better kutaura neniwo. I don't know for what reasons, I don't know. Vongofira kuti na SIS MELLY vana mai vahombe zvikuru sei kuna na UK, Canada, kupi time difference yavo tetakarara kunoku, ivo vanenge vakamuka handiti vanotofona. SIS MELLY ndakaremerwa apa ndikutaura namai vanenge vane 65 years handiti hapana panakwanisa kuvadzimira phone, guys, because vanhu takatakura zvinorema tese zvedu, all of us tine maproblems akasiyana. I also need somebody to talk to at some point. Andimuona takatakura zvinhu zvinorema tese, andimunoona. Alright, sharp auya here, uya mufonere ndisi kubuda but muda wabuda. Alright. Muri kunzwawo murume wakataura kuti nhamo ndo yaunayo. Ani muri kumunzwa? Muri kuvanzwa Father Diaries vachitaura? Muri kuvanzwa ka? Matichi nhamo ndo yaunayo. Saka vari kunditi dzima phone kana musiri pa live. Ndo zvandiri kuvaudza kuti pane vanofona pakati pousiku.
somebody. Ndoumwe ari kufonawo. Yes, that is. Ndianu. Eish. Anozondudza mundudza andifonere. Mutaura nei. Ora sharp. Amona. Mozati mazai kutanga ka. Anditi mazai kutanga my husband anga singazvinzwisisi. Aiti vanhu vako vanonetsa wai vachifona dzimwe time dziri odd vari kumbozati nguva here then ndikaita zvekugara naye ndikamutsanangurira anditi kuti no this is how it works now akuzviziva kuti ndo zvinoitika anditi akuzviziva kuti ndo zvinoitika foni yangu inofona na 2 am inoringa 2 am inoringa andimazviona 3 am akasvapa kuti unozati chii ndechimwe chinhu ichena ndisingatoziviwo kuti chitorimo mauri andiwaona vanhu vanongoida vamwe vanhu vakuru vanhu vakuru kava handi dzimwe tichitaura anenge achinzwa foni imongozivawo inogona kuti munhu anongonzwa handimaona munhu aritobudu mukuru kauyu ndive munhu muhombe ataura newe kauyu ndibaba hombe kava vatorifila comfortable noti so foni yangu kuti ndingoti ndingodzima it's kind of hard vanotondisapota handimaona vanotondisapota so munhu asingazivi manje akaona anhu vati father diaries vai vakadlisiwa kana kuti vakaisiwa mubhotoro no Baba is my friend. This guy is my friend. Yes, we have our own ups and downs. Antika, tinewo masquabus edu, but he is my best friend. Hanmona. So guys, gendi won abandeni ko yar ku ningiri ko. Nenge ameno igostre kupire ku Malawi kana kuti ndire kupi ameno. Kaitiri block. Hanmona. Vane patience vanenge vakangotarisa saka ina handisi kuda chi eitanaka ndo zvinenge zvakutaurwa but not knowing kuti no I married my best friend, he is my best friend anditi maona so guys musanditewo emotional blackmail yekundiudza zvokuti timoda kufa inini ndinotoro patinoita macharity ekudonata mari kune vanhu vari kurwara vava tinenge tichitafaitira kuti life dzavo vararame vamire vaite upenyu vaite back to normal handiti and then iwewe wouya chitanzi ndiri kuda kufa saka tikaindopenga kaini ndandakwana guys saka ina ndakutokwana ndopenga saka ini ndokwana handina kutokwana ndopenga hangu because tikufaitira kuti vamwe vanhu vararame we raised money guys, you still remember for mwana uyaya mukomana wokuuse it akaita cancer futi uyaya yemabhonzo mukuremember takaita within 30 minutes we had raised 15,000 muchikuremember anzi ari kudigwa 150,000 akazobhadharikwa nezo izit zororo yakazocontributa the rest of the nikikiri we were trying that guy kuti mwana yanga ararame aindiremberi nechikoro amene vari kuramba chingofona wava ndichidropa kuti ndiani hanimaona takatira kuti mwana yanga ararame but mwari vakatonga futi hanimaona mwana achibva ashayika tichizama kuti munhu ararame tikabvisa mari kurapisa mwana uya kwamutoko uko kunonzi kwamutoko kumberi kwaharare anonzi ari mwana wekensa wegumbo yaya akaita gumbo rake rakanga rakaita kensa rera mwana mudiki Ernest anditi we try to help Ernest as much as we can tikatraya kuzama kudii tichiti ngava tikamubvisa tikati ngavaende kukaranda ngavaende kuparinyatwa handi tichitraya life yemwana ya kuti life yemwana ngaapore gumbo riche right adzokere pakufamba mwari vakaramba zvikarambawo hazvo asi tabvisa mari tatumira vana apostol IK vakaenda nechikafu vakanovatakura vakagara navo kumba kwavo vakadii vachizama kubatsira kuti munhu ararame and then munhu ari kuenda kubasa undi blackmail kuti undamwa poison ndoda kufa. Come on guys, I deserve an apology kune vese nezvinova ipopota mucomment section ndichikudzai kuti ivi guys mune zvinhu zvamusiri, you are missing the point. Mune zvinhu zvamusiri kuona apa, mune zvinhu zvamusiri kuona. Ine hangu for now handina side, I knew what I was talking about. There you go. So guys, starting from now with immediate effect, I am suspending all charity work, all donation to people who are in SA, because you are taking me for granted. Mukunita stupid yenyu, mukunita mnasina kwana. With immediate effect, starting from with immediate effect, I'm suspending all donations to people in SA. Kusvikira makuziva kuti pfungwa dzenyu dzichafunctionewo
kusvikira pfungwa dzenyu dzakushanda dzakufunctiona tozotanga. For now, do not come into my inbox and tell me kuti SIS MELLY ndiri kuabhuswa nemurume ndinoda kubva paposition zvakadai sei, thinking kuti inini I'll come and tell people kuti ngatibatsirei munhu. For now, we have ceased to do that. Muri kundiita munhu asina kukwana. Mukuita munhu asina kukwana. Saka for now, kana waita iri post yekuti ndikukandire hako ukawana wanoda kubatsira sindo nemweya waMwari, I will definitely do that. Ndokupostira. But chokuti nichabaya live button ndichiuya kuzotaura kuti veduwe so antika, I can only do that kumunhu ane medical attention. Only medical attention. Ndo yandichauya nayo pano. Medical attention. Izvi zvevamwe vanenge vasiri kuda zvemedical attention izvi handimaona. Aiwa guys, I am suspending it with immediate effect because mavharirana pachenyu. Unhu hwatinogara tichitaura huya kuti chinonzi munhu hunhu. Handika mazviona ka kwazvasvika mavharira pachenyu. It's not me. Anditi, it's one of you. Chero uya ari kuisa ma-angry face ka uri kutozvinetsa because the angry face haimbotadzi kutaura zvandiri kutaura. And the angry face will not stop me from saying what I want to say. And it will not push me kuti ndiite zvandichatata handichatoiti ne-angry face yako. Saka ita chero kaisa musoro pasi ukamira nemakumbo ukasurira ma-angry face anokwana kuita 1000. Handika uchamamwaya kusvikira zvigumwe zvako zvorwadza. Handiti I have ceased and I'm not going to handisi kuzotsukunyuka. Angry face haindivhundutsa haindityisi. I have dealt with far much more worse things than chi-emoji chinonzi angry face chinongobayiwa nemunhu. Andibaona. So come on guys, starting from now, you don't come and play with my emotions. Anditi muchindi blackmaila kuti mwoda kuzviuraya. Saka guys, with immediate effect, operation yekuti munhu uda kubatsirwa what ndichibaya live button, only medical attention kana kuti funeral ndo yandichauya ndichibayira live button. Medical attention kana kuti rufu. Zvekuti ndazodidi ndadai ndida kudai muri kundiita benza. Anditi muri kuita madiaries vanhu vasina kukwana, muri kuita vanhu vasina kukwana, vanhu vasina pfungwa. Anditi saka for now takumbomira ndakadai. Momboenda henyu kune vamwe kuma-platforms munobatsirwa ikoko. Anditika moenda kune ma-platforms munobatsirwa ikoko. Pano uri mu-SA chete uchiita zvekuti wazodii. I'm not going to budge into that. Handisi kuzotsukunyuka. Handizotsukunyuka. Zvonetsa aiwa ndo zvacho ndotaura kuti munoona pakanzi domatisi 1 rikapinda mubasket. Handiti rikaora riri mubasket domatisi 1. Handitika so no Kathy V, that's wrong of you to say kuti hanzi tinoonesana as madiaries. Most of the times the team rinobatsira vanhu veSA idiaspora. Imimi team SA amubatsire zvekudaro, hamuuye kana 20 rand muchicontributa pane munhu ane problem. Let's call a spade a spade. Let's call a spade a spade. Let's keep it true pano. But team SA, team Botswana, team Zimbabwe, team Namibia amuburitse kana senti renyu muchibatsira munhu ari muSA arida kubatsirwa. Let's be honest, team diaspora ndiyo inobatsira vanhu vari muSA. So you can't come and detect to us kuti hanzi ngati discusswe. What's there to discuss? Team SA, you don't contribute in this effect. You know that. You know that. You don't contribute to anything. Where angry face musiya kadaro ipando pedza paunoenda kuma emojis uchaona ti angry face anga chibayiwa nani. That will be the end of it. But block musiya aise ma angry face iko zvino. Musiya aise ma angry face iko zvino. Tichingopedza pa paunoenda kuma emoji untosati munhu esanga chita ma emoji like hati ndo paunombaona ipapo obva wabublock. Animaona. Saka yekuti anzi ngati discussei tondoita sei. Pane pamwe pokuti tinge tiri muno mutichitaura kuti alright team SA mumwe wedu uyu arida kubatsirwa. Anditika pari kuda airtime chaichayo team SA isai airtime local
inoiswa nemunhu 1 kana 2, the rest vanozvitinya. Even 10 rand, 5 rand. It's not about how much airtime you have put kuti pabatsirwe umwe munhu. And it's not about how much airtime. 5 rand, 2 rand. Andina hangu mari is the thought that counts. And ndaisa hangu 2 rand chete kuti mubatsirikane pa airtime. Azviitiki. Saka team diaspora panguva idoi ndo inokwanisa kuti indiudze kuti no, let's rethink. Besides that, so far team diaspora yanditi imbomira SIS MELLY. Saka ndikuti nini tikumbomira. Takumbomira. Team SA, team Zim, team Africa chainogona chete kutuka vanhu ma comment section nekuita maghost anotuka vanhu. Ndo zvavanogona. Team SA tinogona kutuka neBotswana neZimbabwe. Tinogona kutuka. When it comes to tingatite help, they can't, they don't. Avaiti. I know kuti takaomerwa kuno SA is true. Ndozviziva. Ndosaka ndichimbomira nemi team SA papa ndichiti aiwa mukadaro ini ndoza life yatinoramba kuno SA guys. Musa varegewa ne SA vanenge vasina. Andimaona. But pamwe pakuti is the thought that counts. Panenge pachingonita mumwe munhu ada kubatsigwa anongonidawo kana kungo 5 rand 10 rand ichete munhu yeye animaona. Saka mukaditi let's reconsider. What is there to consider? Pasina tika izvo tine book randonyora neSA vandoziva kubva zvitakatanga kuti uyu akambobvisa 50 rand achibatsira nhingi, uyu akabvisa 20 rand achibatsira nhingi. Handitika pane patitotoziva. Yes, Cynthia uyo chera kanzi arwara nhasi. I'll drive to go there. Cynthia's chiefo ndinotoendako because she's one person panapa kuti anotobatsira umwe vanhu panapa. Team SA mazita avo ndinawo anopota anobatsira. Ndinawo mazita avo. Ndinawo mazita avo. Ndinawo. Team Africa imbomira zvenyu vavakazara pa ndimukona vati negativity ndiyo yavanogona chete. Negativity ndiyo yanogona. Chikotosa odi ndopandikutora kuti I know the people vakambobatsira apo neapo team SA. I know the most. Ndofunga amusvike ndikada kutokuverengai team SA amusvike kana 15. Amusvike kana 15 team SA vakabatsira pano. But every team project inoitwa pano, every munhu abatsirwa pano team diaspora. And is the truth. Vatiza. Andika vatiza from 1.3, 4. Vatiza. Because I'm saying the truth. I am saying the truth. They knew at least mchizvinini pisa team SA in Zimbabwe. They mchizvinini pisa. Andika they musinga tuke vanhu. They musinga shore vanhu. Vanokubatsira imangwana. Team SA yacho. Animona. But you are good at, bashing people. You are good at terrorizing, creating ghosts, kubvurumbudza vanhu. That's what you are good at. So for now, ndinouya ndatasha handisi kuzviramba. But ndoita sei pakadai kana ndiwo unoita sei ndodini. And the team SA ndiyo futi number 1 inomhanya kutotanisha mazita even rangu racho. Ndivo number 1 same people ivavo ndivo ma-SA. Ndio team number 1 kunomhanya kune mamwe magrupu nemaghosti avo vachinotaura kuti yes SIS MELLY zvikazodai, yes SIS MELLY zvikazodai, ye apa panenge padliwa mari chete apa panenge pazodai. Ndiyo futi same team iyoyo. This is the same team. Kuti vamwe ndakazobvunza naiwe mari yako wakabvisa mari iwe pacontribution yako kuti mari yadliwa. Wakabvisa mari tikupe mari yacho. Anenge asina kana sendi rakabvisa. And this is the truth guys. I'm saying this from my heart. I am saying this from my heart. Anenge asina kana sendi rakabvisa kubatsira umwe munhu. But those are the people who are quick kumhanya kuenda kunotaura zvinhu zvisiri izvo, kunofambisa zvinhu zviri wrong information. Team inobatsira chaiyo akatobatsira akatovhura muromo haumbomunzwa achitaura chigunwa achitaura kuti hey takazobigwa mari, hey takazodai. Never.
ipapa panoona panyorwa natwisirai mbakachena kuti ndoda kukupai ndipei madetails ndikupei yedhirikika, muchaiona timu ese inenge yakumhanya kwai simeli vangu vachipema. Ndo zvavanotiita vangu vachipema. Handakupema twisirai uyo mumwe wedu panapa, she's one loyal member inogara iri panapa, ari kuzvitaura kuti ndipei madetails ndikupei drink. Chairperson mupeiwo PayPal, uyo mupeiwo twisirai kana kuti andiselina muisirewo inonzi chi PayPal, mupeiwo PayPal. Aise mari drink nhasi Friday toda kusvikarira manheru, stress dzinenge dzaenda. Anomaona team SA munodisappointa, atidi kunyeperana. Team SA vakawanda vacho munodisappointa, munodisappointa. Team SA munodisappointa, munodisappointa, munodisappointa. Mufunge team SA munodisappointa. Yes, Natasha ndo zvavanoita. Vasina kana sendera vanobvisa ndo vanoita number 1 kurunzi chi kutaura, vachitungamidza kumberi vachitaura. They don't even think about sisimeli kuti simeli ava vane mhuri yavo. Sisimeli ava vanospenza nguva nesu vanesu vachibuda vachidaiva. Saka iva havana here zvokuita. Come on guys, ndinotoriwo netumatak shop nyana twandinopadhawo. Ndine vanhu vanenge vashandako. Ndine kashabhini nyana handichimaona. Ndine kamwe kakaposti kangu kandobika sadza handi muri kunzwa. But normally ndinongosvikapo makusenseni ndoita zvandoita ndopedza ndodzoka ndouya kuno ndotoka kutoita zvimwe nchidaro. Kana muri musi wekuti ndikuenda muroad ndotouya makuseni ndotomuka ndobika ndodini. Hakuna anoda kuzvisa into consideration sezvozvo. Vanenge vachingoti havana basa, nditori munhu asina basa. Anomaona hakuna munhu anenge achitombokufungirawo, just kungokufungirawo hapana. Munoita emotional blackmail futi modaunudza zvoti kwai ini kusondisiya wandirayira inini yemunada kuzviuraya kundirayira. Guys, hamusi kuda kuti kutanyangiwa here, kushorwa here, kusiya ndarayigwa kunzi kwai muritsvakirewo munhu anochengeta Stephen inini manje yemunhu ada kuzviuraya. Simply because pakabuda shoko rekunzi kwai nokuti vagwadziwa kuti ndikubatsirwa kudiaries. Hameno kuti zviri fair here kwamuri guys, but kwandiri hangu it sounded not very fair. Zvachose andiselina pinai PayPal, andiselina pinai PayPal. I don't think kuti guys ka zviri ameno kwamuri kana zviri fair, but kwandiri it was not fair at all. It was not even fair. Azvisi fair mufunge. Thank you. Nhasi ndikumboimwa yatanaka. Nhasi ndikuimwa. Kwaida tanaka popo ndoda kukutengera amarula. Nhasi ndikuimwa yatanaka popo. Watodisekesa nhasi. Ndakaboita kakugubhuka. Ndakuita chinyevenyuka moyo kufarira amarula. Andiselina vari kupiko nai. Andiselina. Wokutaura fake story ndewo ku-UK. At least ana kukumbira mari, ana kudi munoziva kuti iye mumwe wedu uyu mai Stefan takavabatsira kubva dhee rekutanga chaiko vachisvika panapa. Takavabatsira mai Stefan from day 1 kubva. Zvimwe zvacho hamusi kutozviziva guys, hamusi kuzviziva zvimwe zvachona, hamusi kuzviziva. Ndakambozvitirwa Petronella futi munhu ati ada kuzviuraya, ati blackmail panapa. Ndikamhanya kutuma vanhu kuti ndaiko sure oitumirai oimariyo ndakuisirai kwirai muinde kumunoona kuti munhu ari sei. Have way akomana ndinzireiwo tsitsi. Ene Sabina anenge apedza ke kunditukoya wesa 5 pounds yake. Thank you Sabina, ndaisa 5 pounds kuna Sabina. Ari nani Sabina anondituka zachisa ke 5 pounds yake, onditukira ke 5 pounds yo, zviri nani? Ani maona zviri nani? Ko vanongouya kuzokanganisira vamwe usina kada chawamboti wadai. Nai Sabina wainditukirei. Asika vamwe vana kandidzireiwo tsitsi vakobana. Ndinzureiwo tsitsi vemusadaro. So guys, mbonditukiraiwo Sabina mcomment section. Mbonditukiraiwo Sabina mcomment section guys. Imbonditukira exactly tandaka ndo game racho ndo ndakariona zvini. Ndakaribata skill racho. Ndakaribata.
imbonditukirawo Sabina mcomment section guys, anondituka. Sabina anondituka, imbonditukirawo Sabina bedwe. Guys, tukai Sabina mcomment section. Zvakaoma hazvo. Hai. Zviri fair guys, it's not even fair. Nawe Sabina zviri fair shuwa shati ndoitwa emotional blackmail yekuti dai makana zviudza Sabina izvo zvekuti kwanzi ndikuda kuzviuraya ngati makati live uchinzi ifa wazvinzwa ifa kana wafa tokukuviga ndo mhinduro dzaSabina idzodzo ifa hako kana wafa tozokuviga kana Totelicious enda unonza Totelicious kuti uda kuzviuraya unzwe mhinduro dzinobuda ipapo but inini muzati ndiri soft ndiri munhu ane kamoyo kangu mwoyo wangu wakangoitawo zvawakangoitawo hani maona makutondiita terrorize munita terrorize shuwa indai munotaura kwati sedishazuko kuti munhu ada kuzviuraya akudze kuti ifa square ukafa zvavharana kana unongwa tikati dzakutadza nokuti wafa iwe wazviuraya ndo zvaanokuitai indai munodza Sabina kuti ndakufanira kudza kuti kana wafa tongokuvigashi tongotutumira isati mai madzila tongoita gofundme munhu wovigwa animona ndo zvaanokupindura asi nokuti handikupinduriwo nchidaro vakomana makunditawo ndigare ndotadzaka kutodya asi nichingofunga kuti saka pari kupinda nemeseji yekuti munhu atofa pari kupinda mwoyo wangu ndozvauri ndotadza kutoswera zuva rese ndiri right ndichitoti saka foni ikaringa ndotosvika kuti pamwe meseji yakaipa yauya guys handidi kuita the bearer of ningirikiri of munhu webad newsing zvinaonaka guys zvinaonaka guys zvemanhingikiri hapana zvema-DNA I highly doubted zvangu kuti anoitwa ndakazvitaura nezuro wani kuti haya izvi kungotaura hazviitwe izvi ndakazvitaura aiwa lizive maangry face musiyewo ndikudhila naye nchipedza life don't worry ndikudhila naye nchipedza life hameno guys handizivi team SA ka itai kwazvo team SA utsiuranai team SA tsiuranai please Keti kuti zvehamdizivi ka kuti ame kuti ari nokuti nyaya yacho inonetsa Keti go back to the live yanezuro unotanga waona live yanezuro ndotonzwise nyaya yacho and even zvakatagwana kugoya hatina pana tanga tamboti hatisi kumubatsira tanga tikango hatina mbovhera tati hatisi kumubatsira tanga takaofa izvo zvekuti 3 months rent handitika 3 months rent yake tichimubhadharira kuti agone kuzvimirira pakaita mumwe munhu akanga ati tichacontributa kuti timutangire business rekuti aruke mawigi achiitawo extra money paanobva kubasa oruka mawigi sezvane macustomers kuti amire azvikwanisa kuzvimirira netsoka dzake then tozomurumura that was our initial plan nakansela wake tichitaura animaona but azvivharisira ega ake azvigarisira ega hanzi nenyaya Kelvin vamugabe vari kudzifambira nyaya dzacho vamugabe vari kudzifambira nyaya dzachona vari kudzifambira nyaya dzacho vamugabe but mari yacho yeDNA haisati yakwana mari yake DA haisati yakwana yeDNA hamene kuti vachafamba sei munhu akanga ati ari kubhadharwa ari kanga achibhadharwa 3 months handimaona so ina handingavharisiri munhu kana kudii but zvako kune munhu 3 months yanga ichibudai kuti pofambiswa sei but inini hangu personally ndabuda mline truly speaking ndabuda mline aundi blackman ndoda kuzviuraya kundivata apa kuti nyepera kuti ndakamira pamba ndiri kuita live ndakamira panze ndosaka ndakati ipa mwana phone bvunza mwana kuti ongosina dedhere akati mwana asikara pano mama ngariku hana kana kubvunza gona kubvunza mwana because she knew she was lying. She was not even at home. She was actually lying ari pa life. Eseika tura na ivedwe mkoma comment section. Ndione leo zvandoitigwa neuya anoisa binawo.
kwai ndaisa $7 haisi yako ndeyashakira wadi muisire kuaccount yake ukaongesa kwandiri ini ndoidla isa kuaccount kwake iwe Mai Mandela waita hako ndichamupa £7 yacho ndichamupa kugotaura naye £7 yacho amen ndakataura nezuro tanaka nezuro unga usipo iwewe I said kuti nyaya ine maloopholes inini so far handina side handiri kutora because ini ndikuona uku neukuka pane zviri kuitika ndakazvitaura ndikatombotukwa nemadiaries nezuro hatichataura kuseri mukoma John takatotaura kuseri nezuro ndikatozvitaura ndikati guys madiaries akatombonditukwa tisimeni chichi ndikati guys vhurai henyu mafeelings eshe ndeyenyuka but ini nika ina ndihambira pacha handina side ndazviona kuti pane zvikuitika but anyway guys ndo zviripo handitika nai zvako Petronella Shakira anoshanda pano Shakira hashandi pano mirai ndimboedha guys inyaya nhasi yanhasi mirai ndimboedha uyuyu benziri ndiwo kuti ainditukirei mirai ndimbo hawo ainditukirei daira iwe benziwe uri right tanaka ndo zvandiri kutoda kuita izvozvezvo ndikumuedha iri kuti edding patience iri panapa malive ese anoitigwa pano malive ese ndinoitira pano ukangoenda kulive yanezuro chaiona malive ese anoitigwa panapa malive ina handichaitiri kupeji rimwe riya riya ndinoitira pano uko kunoitira vamwe uko ndakazvitaura ndakazviona ini ndakazviona takarova 3 hours guys pepa tiri palive 3 hours saka ichiteli imi kuti angakamira panze pa 3 hours angakamira panze Sabina ndikutira kuedha iringoti edding iyo phone yako iringoti edding iyo iringoti edding phone yako iringoti edding so guys South Africa vanhu South Africa tsiuranai guys hanzi Ruth ndiani uyu hanzi Ruth akatora £100 yemaboeings handimukuona kuti nyaya idzi dzinenge dzikuitika all over kwaboeing woko kunenge kwakaitikawo nyaya ye£100 ndiani Ruth handimuziyenyu yo wekani father diaries vaizigwa £20 nani ngikiri $20 narisi thank you saka inini wakaramba kutengera wigi rezuro naiwe risi ukati kwaende pafather diaries ende une favor hanzi nhasi kune confession nhasi kune mvenge padiaries chini handigoni kutsamwa hangu zvinoenda kure manje ndozvandakazonakira ndandakagumbuka guys but handigoni kutsamwa zvinoenda kure haninona handigoni kutsamwa zvinoenda kure ndikangoita munhu handisekesa nikaya kanobva katoenda hanimona kanobva katodisappear andakuramba kuedha ini queen uri papi miratoni hausiriwe queen v handisi kuona ini uri papi plus iyo foni yacho inenge inotonetsa kuedha vanhu hanimona kune mvenge pano nhasi pano hanzi komari Sunday yefurniture uyo tiri kumudzokera nelive uyu Kithi kwame tiri kudzoka nelive yako Kithi tiri kudzoka nelive yako sisi lizi makore muri sei wigi anesa risi muri sei sisi ndiri kudzoka Kithi nelive yako because uda kutamba nevanhu uda kutamba nesu Kithi ndamupa deadline ranhasi kuti nhasi akasaita zvandakataura naye mudedzei Kithi kwame mudedzei kudari funga ndiri kuita mama uyu mudedzei Kithi kwame mudedzei vanhu vari kuSA ka guys ndiri kukumbira kuti imimika titsiurane pachedu team SA ngatitsiuranei pachedu team SA ndokumbirawo pachedu tisavhiringidzana anotibatsira ngatitsiuranei pachedu team SA because ramangwana harizikami kuti ndiani anenge ari next kuda kubatsirwa apa pamwe ndiwo unofuma mangwana neproblem yemwana kana kuti yako kana kuti chii hanzi nanyasha gle ndiri kutira kumuedha haisi kuita nyaya yafo yasabina uyaita date SIS MELLY uri sei
Ndiripo muri sei? Ndiri right ini. Uri SA kaiwe. Siurana shamwari Ai, nevamwe vako shamwari. handisi team SA but nezuro pandaiona live ndakazorara hangu ka ndaida kutotaura kuti ndakatomboisa kuti mundiedhe ndikada kuti sisimeli munhu wenyu uyu kauyu ari kuita emotional yekuchema nhema chaidzo chaidzo. Paya muri kumuti zvonizvo paya muri kumuti zvonizvo iwe mwana uyu bvunza kuti anga asina baba yake here akutomhanya kana haana mbonana navo and then murume wake aijamba jamba zvandandisinganzwisi makatoti vari two havazivani nemurume wacho here imi. Handizivi. Ndozvangu zvandaida kungotaura problem ndochandazopedza live yenyaya nezuro handisi kuti makazogumira papi but pamaitaura nezuro ndaida kutotaura kuti sisimeli munhu wenyu uyu kauyu zvinhu zvake zvaari kutaura hazvisi kunzwisisika. Haungamhanye kuti hautange kumhanyira mwana kuti zvonizvo iyo yamai ava kai ngatichisiya ngatitaure zvedu zvekuti tavhara kamajendikiri iyamai ngatichingosiyana nayo tichingoona kuti vada kuita sei because ichoisi yavo and idecision yavo hatina zvatokwanisa kuti tivaite ngataure hedu yekuti manje tavharisa hedu zveuyu zvecharity mungandishorawo hera. Aiwa musavhari sisimeli kuna mwana unenge uchida kubatsirwa zvekubatsirwa chaizvo zvirizvewo but munoona zvamunoita manje ka handiti pane pamwe mamwe masesheni akafanana neiye yekuti unoona kana rikaitwa let's say pakaita tongoti ndiwa handiti wauya uchichema kwatiri handiti kuti iwewe mbona mumba zvinhu zvangu zvazvikumira mushe ndikudai ndikurwa ndikudi isu sevanhukadzi manje handika setimu diaries hatizomiriri kuti utenge wakuvadzwa nemurume kana utenge waurawa nemurume kuti gozoita action pamoment yaunouya uchema ukati pamapicha ekutanga wakatorohwa wakazvimba paya takutoacta handiwaona kuti ibvapo handina kana pekutangira ndodi semwewe vakadzi tigozoti takambotaura tikamirira kuti azodai hazviiti because hauzi zvinenge chizoitika ipapo takutobisa mari papaya chitsvaga imba ibva handiwaona unomidza kubvapo chitsvaga imba uende samwe handika woenda kuya zvinozoitika kwakwa isi hatigariko pamwe unenge uri kana kuti kudurban handiwaona kana kune imwe nzvimbo town zvinozoitika kwekuti watiza waenda papa maybe wazonotora kuti munhu wako bheki wagara naye futi isi hatizozvizivi tenge tisipo handiwaona achisi kuti akazvizivi then later on zvotanga futi handiona kwakutiswa nemunhu yauchidaisa kana kuti unotogona kuramba wakatotiti kwatiri iwewe ndiri kugara ndoga iwe zvoti wavedzokera nemunhu wako rambai muchindibatsira nemari here ndisvika ndamira nemakumba angu tu toramba tichikupa iwe utobhadhara nagiribheki wako uya sisimeli isusu kuti pane zviri kuitika zvikazofaundawo out padiaries ka ndopaya panozobuda kunzi vanhu vasisimeli vakarongana simeli vakachiziva kuti munhu uyu ndo zviri kuitika ini pine ndisingazivi chinhu how can I prove nyaya dzinouya pano vedu wedu inonzi chi sisimeli one thing that you should know ndechekuti panoitika chinhu kune vanhu vanoteka advantage muchiona takazara mucomment section pavanhu 706 apa patori neimwe 3% iri kutotsvaga kuti inokurovai 619 sei papapa. It's not everyone ari genuine. Pana ari kutoda kutsvaga kupinda nenyaya yake kuti akurove 619 ipapa. Ina hangu 2 cents dzangu ndinofunga kuti kune vanhu vanenge vatichida kuzobatsira in future vanhu zviri nani kuti kana ndati ndarohwa ndakuiswa pamba ndadii wedu heopai vanhu nemabasa yemari iyi kusvika manyasoona kuti this might be genuine. Inini munhu akawata ndikamupa mari handirwadziwe pane kungopa munhu mari mahara akagara akacheti todzitya dzemarema. No, well said. Thank you very much. All right, thank you so much, Sis Melly. Have a nice day. All right. Okay, bye-bye. It's not drainage, guys. It's not drainage. Fair, it's not drainage. It's draining. Fair, it's draining. It's not drain. It's not drain. Zviri sei? Ndiribo. Sis Melly inini ka ndinoda kutaura kuti ichokwadi ngatiregedzei zvekubatsira vanhu vanouya nenyaya like dzekuti murume wangu andidzinga mumba
ipapo mukutaura chokwadi vanhu kune vakadzi vari confused kunze uku. Nhasi arohwa naabhero wake, mangwana abatsirwa contributirwa mari, kuswera mangwana vavese naabhero uya. Vedu vekunze uku kune vanhu vane mareal problems. Kune vanhu vari kufaitira upenyu hwavo kuti dai ndawana mari yekurapwa ndapora. I think ndo vanhu vanodiseva kubatsirwa, please. Ndo zvandandataura ini titoita hedu zvemamedicals chete izvi zvimwezve ende zvemamedicals nokuti unoita video koka munhu tinyatsokuona pachipari kuti ndakadai kuti mapepa plaza zvemanhingirikiri zvazvinetsi zvemamedicals tinongokudza kubhadhira kuhospitari straight. Yes, tinongobhadhira kuhospital straight. But izvi zvimanje zvinenge zvakuitika izvi zvekuti toita kurohwa ma419 izvi zvoneta. yes, senge nyaya maistefani nezuro ndakatopedzera ndatoona kuti mukadzi uyu chiko paye pamakati mwana anga ana baba wake, kumhanya kwavakaita kuti anga asina baba wake, mubva mati mubvunzei mwana. Zveshuwa vakaratidza kuti mwana havasi pane mwana. Vaivepi munhu achangobva mukuita dambudziko kudaro? Vanga vawana kupi simba rekunorara samwe vachisiya vana? Yo, Alright, Sis Melly. Alright. Because ye nhingirikiri inobhadharwa kuchipatara straight. Saka inetsa imbotipe kana ma-problems kana chi inongobhadharwa straight ikoko. Anomaona. SIS MELLY. Mukase auntie. Chamuka mamukase. Chamuka. A very good morning to all my diaries. Ndaona comment ya Monique yatapina hapa. She was suggesting kuti why don't we have an admin team ye SA. That's a very good idea, Monique. That's a very good idea. Also, I was thinking, why can't we ask Vanvari team diaspora, since we are saying they are they are the ones that contribute? Why can't we ask team diaspora to ask to be added and convey what they want to convey? Or alternatively, if they don't want to call in, we will go to group and ask people what their thoughts are pertaining kustopa kubatsira kwacho. But South Africa, if they want to have an admin team of their own that runs my affairs, can auya pano stories like these, I think guys feel free to convene and organize yourself and have a team that can do that. I think this side, if the diaries of diaspora are willing, on the group, we will deliberate the story and see how it goes. But the truth is, vanga gara vari kungotaura nenyaya yekubatsira vachingo why is it team SA ndo inongoda kubatsirwa? We get Zimbabwe here and there, but team SA, but zvacho zvozoita mamire nerongo. Saka team SA, organize yourselves. Feel free to have an admin inorana zvamuri kufunga kuti zvingaranike. We will welcome it very much. Thank you. Have a good day, everyone. Wow. Thank you very much, Auntie. Thank you. The guy told to team SA yacho. But they are welcome, as you said, to have their admin team yacho. Yeku SA, yawanofunga kuti inogona kuzorana ichiona pese pane panzi. Nokuti chinonetsa ndechekudai. Tiri vanhu kunzvimbo dzakasiyana. Tine vanhu vari kuCape Town, tine vanhu vari kuDurban, tine vanhu vari kuPort Elizabeth, tine vanhu vari kuMpumalanga, tine vanhu vari kuNorth West, tine vanhu vari kuAntika. Saka poita munhu ari kuMafikeng, Antika kuMafikeng, ari kuti ndine problem. Anditi admin team maybe iri kuJoburg kana kuti iri ku. Saka kunoendwa nani? Vanobva sei kuCape Town kuenda kuMafikeng? Ibhodha rekuBotswana kai. Kunoona kuti zvechokwadi pakuda panofambiswa sei? SIS MELLY, I think let's not close them out. Tikavati vaite kana vachida kungopiwo karuzivo katina ko sema admin diaspora, we are very free to give them that advice. But let me assure you, kana wati uda kupinda mu admin team, be ready
zviri kubvunzwa naSisi Melly, be ready kufunga kuti mo aska ane ari kusaidhi kwaita problem kuti aende anodongorera kana kuti ataure nemunhu. Those are the things that tinogona kuonesana navo kuti vazoitawo. Tombovapa chance yekuti vatraye kuhave that admin team of their own and see how it goes. If it fails, then they disband the team. But tambovapa that chance yekuti vazvionere ivo. And we will help them. We will help them. As admin team here diaspora, we will help them if they want. But I think tikadaro vanokwanisa kucontributa. The first admin should be her team members wandapina pa ushu. But team members ati ina ndigona kuita mari asinogona kufambira nyaya. So her team members, please, South Africa, can you please add her team members just so that achafambira nyaya dzevanhu vatinenge chida kuti vainvestigate kwe. But team members, be prepared kuti tikati uri kuenda kuLimpopo kwaita case iriko wotobva kwobva woenda kunoinvestigate case kuLimpopo ndiwe admin, ndio basa remaadmin iroro hati handitika. Saka chero tikati kwaita case kuCape Town wotoenda kunoifambira iwewe, how you are going to investigate, we don't know. And one mari yako hauna, yes, but at least uri kuhelp, uri kubatsira nekufamba uchi-investigator handitika. Saka wati timu muise pa admin team haikona kuzoti saka that kuzoti after 2 days woti ina handizvikwanisi handitika, because vachatouya team SA tokuti admin kwakati itai basa renyu moita basa. Thank you. Ati mubate ma team members la class screenshot yake ati members muise mukiri mu admin team SA. Okay, what we can alternatively do, Chair, with your approval, all protocols observed, what we can alternatively do is kana ichida, okay, kana the team South Africa ichida admin team yayo. What we can alternatively do, tawana one we anditi. We have got an email. Sorry. Africa. We are looking for people that are in Africa because but ndandaona comment yake kandikati ari muAfrica kuti ini mariko kana ndisina nchigona kufambira nyaya dzevanhu. Saka mwandipuka zvandiri kutaura guys, techitaura nyaya dziri serious ka iwo yachitako joke iwo zati uri kudiaspora. That's not nice. That's not nice. Gosto barato pina comment yako chifungo tichi utori muno uda ubatsira. Izvo uri kuda kungodi kungoisa ko comment yako chete. That's not nice guys. That's not nice. Okay, let's do it. Nice. Let's do it this way, Sisi Melly. Chair, with your approval, let's do it this way. We have got an email address. We are now encouraging Team Africa to convene and have an admin of wavo iwo ku site koko. Saka tine admin at Sisi Melly S after YS diaries iripo pa page mukaenda ikoko ukangono submita name yako nezvaunokwanisa kuita iwewe in terms of kubatsira as an admin, ukaisa ka sort of CV ke strength yako yawinayo iyoyo muisa pa admin at tobatsirana toonesana, and then kana kwabunze kucontributor since wamari kudebata kana kwabunze kucontributor admin team ya Africa ndoyo bata Africa mucontributor dzenyu ikoko. Asi isusu kuno kuningirikini kuno ku diaspora we are saying kuti we are now left with no choice than to go back to the people in diaspora and ask them what we should do next. What they say is what we will do. Thank you. Thank you very much, Auntie Celine. Okay. Right. Who? Okay, Tony. No answer. Mavis. What no answer? Susan. Let's see, Susan. Ndinenge ndakurana out of ideas kuti ndoita sei. Ani munoona ndinenge ndakushaya ma ideas kuti ndoita sei. Ndenda kushaya kuti ndoita sei madam. Ndenda kumike vanhu halfway. David dear. Hello, Sis Melly, how are you?
muche kuti sei? Tiri right. Inini ndiri team diaspora. Ndoda kungopindura pamabvunza kuti toita sei vanhu kuti movharisa here kana kunoita sei. I think I'm inclined to say kuti ndikuenderana nezvezvitarwa naanti vabva manje kuti ngatimbovharisei tongobatsirawo vari kudiaspora for now, and then like South Africa yombozvibatsirawo yega. The reason I'm saying that is I sometimes feel kuti as much as we are always helping, SIS MELLY. As much as isusu vari kudiaspora we are always helping vanhu vari kumazimbabweans vari kuSouth Africa nekumusha, I don't think kuti a lot of us kunoku tiri kuvharirwa. Saka I do support your idea anyway, to cut a long story short, yekuti mombovharisa kubatsira koko, mongofokasa nevanhu vari kunoku chete kudiaspora kwacho, maSouth Africans acho mombozvibatsira mega ikoko. That's what I think. No contribution yangu. All right, thank you very much. Okay, thank you. All right. Right. Hi, Sis Melly. Hello, dear. How are you? I'm good, thank you. Contributor I think don't change my admins, because cause a lot of confusion and disagreements, and I think some of the admins are not feel as if they are not doing very well and not being appreciated. That's what I think. Okay. No, tatisina kuti tinobvisa admin team kwakwanzi kuitwe admin vati vave SA vati vada kuti kuitwe admin team yeSA inenge ava veUK vanga vachipira togona kuvabatsirawo andi maona panenge vachida, so that pakaitawo dambudziko kuno kuSA tombozvimiririrawo toga tigona mbozvibatsirawo toga pasina kurilaya nediaspora. I know, but pane vanhu vazhinji kuSA havana chino, Auntie Melly. They don't have anything at all. And even from the UK, and we really appreciate that some of us are able to help if an from the UK. But I think because of one person, it's been working very well, and we thank you for the platform. But I think let's not change it. So decide you can put one admin reku SA, and it will spoil everything. I think leave the admin as it is, to be fair. All right. Okay. No, thank you. Thank you very much, my sister. You're welcome. Thank you. Bye. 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 Wow. Yeah. Can I add 2 minutes? 2 minutes. Sabina, I'm trying to aid you. You're going to aid you. I'm trying to aid you. I'm trying to aid you. I must ask you, Sabina. I think you wish it. Okay, connection failed. Connection failed. Kuna Sanders, whatever. I think I am a Magostai. I am a Mavi Magostai. All right. Okay, guys, get with some max with one. Mavis, I want a green button. I want a green button, Mavis. I want to look for okay, guys. All right. Tazvinzwa kuti matimu mukuchema team SA handiti murikuchema team SA tazvinzwa handitika ngatimboitewo vanhu vari kuda kuedwa panapa vanoda kuzotsiura team SA uyai mutitsiure uyai titsiurane team SA uyai titsiurane team SA
saka right now munhu ari kurequesta aid ka imbouya kuzogotitsiura kana uri musa ngatitsiurane, kana uri munhu Africa Botswana Zimbabwe yatitsiurane, ndovatakuda right now. Taona kuti muri kuchema chaizvo, handitika chose takuda kutsiurana, handitika hatibhoitai tionesane panyaya dzekutsiurana, tione kuti zvinofamba sei. Ngatiite nyaya dzekutsiurana timboona kuti pakutsiurana papari kufamba sei. Yeah, ndikunzwa tanaka. I could reconsider that as well. Yeah, I think hey, because zvingatonetsa. Susan phone yako iri kuramba nguri labvira kuti edi iri ngoti edding iri kungoramba. Susan Chirime. Pane want to try kueda. Hello dear. Hello. Hello. Caller, hello. Yes, dear. Network yake iri kunetsa. Mushe kanjani? Network yake iri kunetsa. No answer. Hello, dear. Hello. Hello. Caller, hello. Muri right. Tiri right, muri right here. Mushe. Sisi Melly handina zvakawanda zvokutaura ko kana vanhu vari kuda kubatsira why vasingauyi palive kana vene magenuine problems kuti vanhu vavaone palive video vechitaura maproblems avo, vanhu vodecide kuti munhu ane genuine problem or haana problem, cause zvokuita vanhu vakawanda izvi ndizvo zvinokonzeresa zvakawanda. Okay, no problem. Tino like vatatichibatsira vavakauya zvavo paipa yakatanga nyaya yavo vanga vakauya, but still zvinongozoita maproblems kumberi uko ndisingazi kuti toita sei papapa. Cause kana vechiuya vakawanda but kana vechiuya pafeya vanhu vechivaona kunozogona kuwana vanhu vanopika kuti aiwa munhu ari kutaura ari kunyepa uyu, o kunozoita maneighbors vanoziva kuti vari kutaura chokwadi o vari kunyepa ipapo palive. But kana vechitaura pafoni vechitaura maproblem vechida especially kana kuzobuda mari nyaya dzemari havauye live vanhu vavaone, varida kubatsira so havauye live vaonekwe, hapana zvekunyara kana une problem. Nandizvozvo. No, that one definitely we are going to consider this one. Right, thank you very much, caller. Right, guys, mazvinzwa, if you want to come to your problem, be prepared to come on video. I think she's saying sense kuti kana ukada kunyepa pane munhu anotokuzi tomuziva ari kunyepa, unoona. I think ndo zviri kuda kuti zvitike panapa, saka kana mauya wenyu kuti muda kubatsirwa toita video course zvatakaita pana sisiprim vaya vekupretoria, anditika toita video call newe vanhu vachinatsa kukuona kuita kuti pakaitawo shamwari yako kana hama kana knowing mazimbabweans anotorumira chete kana zikuru kunyepa kuti kunyepa uyu munhu ari kunyepa uyu, tinosora tazvibata. So iyo maadmin manzwa munhu wese anouya chiti chichi pakuitwa inonzi video call kuti tione kuonekwa kuti ndiwani. So iyo vhere iyo ndaifarira iyo video call iyo video call ndaifarira iyo. Regai nimbotirayisa idhau ava vari kuramba kuedheka, vari kuramba kuedheka. Haiye video call iyo, yes, you come now. Hakuna kana uri kuda help hazvina hide, you don't come as a hide. Kana uri kuda help unoya sezvauri, no answer iri kuramba yako, no answer iwewe. Andika
kana uri kuda help hakuna zvokuuya sahaiti, unouya feya toonesana feya vanhu vachikuonawo kuti ndiwani. Saka kana uchida kukandigwa nyaya kumbira uri haiti, usagare wauya ko guys. Natasha, I'm trying to aid you nyika dzino. Usagare wauya hako, chigara kana watongouya kwandiri, be prepared kuuya uri pafeya dzimwe hadzisi kuita idzi guys. Nerule name rako ndizvozvo Giliana, ndizvozvo chaiko ndizvozvo chaizvo, ndizvozvo chaizvo. Yeah, zvevideo call yes guys. Vamwe vandi kutira kuedha havasi kupinda apa. Handizoti foni yangu iri kuti chachia men. Morning precious. Iri kuramba izvi. Foni yacho ichaedhiwa ni. Neno zvaya kuita. Hello, mamukasi Sisimeli. Ndamukoma dear. Isusu tamuka hedu. Ini Sisimeli zvandinonyatsofunga ndezvekuti ngatikanzurei South Africa, ngatitokanganwa nezvavo. Ngatitarisei Zimbabwe. KuZimbabwe kune nzara Sisimeli. Mambuya zvitoona nokutobatsira mambuya. Mambuya ari kunida help kumba. South Africa ngatikanzurei, ngavatsvake mabasa vanozvara mheno ikoko. Zimbabwe. Hapana kutombova nzara Sisimeli. Zimbabwe mambuya ari kunida help. Mambuya. Kanzirai South Africa ngaikanzurwe, hapana chabatira kuSouth Africa. Ngavatsvake mabasa. Kana vane nhamo ngavadzokere kumba, votokumbira help vari kumba ikoko. Ndozvandofunga maisha basa Sisimeli. Ndisiri ndadaro ndikola uri kutaura izvozvo handisiri ini ndadaro nokuti kubatsira mambuya. Tarisei kuita mambuya Sisimeli. Tarisei kutenda kuita mambuya. Hazvina stress, hazvina chii. Saka kanzurai South Africa. Ndapedza pangu Sisimeli, bye bye. Right. Thank you very much. Vazi kanzurai SA iyo. Vanhu ngavaite kunotsvaka mabasa. Handisiri ndadaro. Ndikola ari kudaro. Ndaseka. Mukoma ndiri kuti edai mukoma musi kudaira. Hamusi kudaira mukoma imimi, dairai tona. Iri kuti no answer mukoma update iPhone yenyu. Iri kuti mukoma kodwa iri kuti no answer. Iri kuti no answer. Trying to edit iri kuti no answer. Ndakati mboedha maina ijo esina cha. Kuna vari kundifonera ndikubandikijira. Kola ende akazvimiririra feya. Right, ndikatry kuedha ndikona ino nokandotobvisa ndoisawo mumwe munhu. Zvako Bella Scotch iwewe, tell them. Hello. Hello, SIS MELLY, murisei? Ndiri right uri sei? Isusu ndisi team SA yacho SIS MELLY. Inini hangu ndakamirira SA. Yes, ma 419 arimo and akawanda. I don't want to lie. But chinonetsa, they are genuine people vari kutodawo help yevanhu, handiti? Saka kana tichabuda tichiti team SA ngaivhariswe because of 1 or 2 bad eggs in the basket, then it's not fair on the rest of vanhu. Take it for instance, right now, ma restaurants akavharwa, vanhu havasi kushanda. Mabasa, vamwe vakapererwa namabasa due to COVID.
matamburiro ari kuita vanhu vari kuzimbabwe ndo sematamburiro ataakutongoitawo musa. I think Sis Melly, you can attest to that because you are also in SA. Tiri kuona matamburiro ari kuita vanhu right now handiti. Saka if we stand and say kuti let's cancel team SA, then it's not fair on everybody else. Zvakafanana nokuti vanhu vari kuzimbabwe pouya munhu 1 ototamba 419 tobva tatoti hatichabetseri vanhu vari kuzimbabwe, which is not fair on everybody else because there are genuine people out there who need help. Vamwe vari kutotadza kana kukumbira help yacho, but they are there. So let's not totally turn down everybody just because of 1 or 2 bad apples in the basket. It doesn't work like that. Guys, ngatiitei moyo wokubereka, ngatiitei moyo unorwadza, ngatifungirane zvataurwa nemamwe makola kuti ngatiitei mavideo call. And inini, I stand with you, Sis Melly, when you said ngatiitei admin team SA. Admin team SA, I would support it, and I would even want to join that admin team. Because ngatiitei admin team, not necessarily kuti ndo ichabvisa mari, but admin team ngaimire dziri muSA. And we also join up with team diaspora anditi. We have mutual people who are in team diaspora who are also in group red team SA, so that when we investigate ndichihera chihelele mufukadzi vauya vachiti I'm going through ABCD, guys ndiri muJoburg anditi poita admin team yeSA inonocheka up kuti is this for real? Is the situation on the ground what she is really saying? And then we look for help, be it in SA, be it in diaspora. But kuti tibva tatokanzura vanhu, guys, moyo unorwadza. We are seeing a lot muno SA, life iri muno yakurwadza. Ende kuudza munhu kuti dzokera kumusha, chekudzokerera kumusha kwacho hapana. Saka vamwe vanhu they are now in between. Iwo chera tsiura team SA ine team, especially team SA. Yes, ipapapo ndinotovatsiura because guys zvimwe zvinhu zvatinotaura inini Sis Melly, I think you can testify. I usually don't comment. Ndinongonyarara zvangu ndiriko kumateresi ndakateerera nyaya dziri kuitika. I don't comment, I don't say anything. But apapa ndanyatsoona kuti no, izvi zvaakurwadza, zvaakuda kuitika izvi zvaakurwadza. Ende zvicharwadza vamwe vanhu. Zvicharwadza vanhu vakawanda futi on top of that. Saka kuti team SA ngatidzikamei, macomments ngatiitei mashoma. Zvekuswera tichitukana tichididi, Sis Melly, I think you were right. Zvakuda maturity. Isusu vamwe takatopfuura stage idzodzo dzokuti tinoswera tichitukana on social media. What has it helped us? Zvakatibetsera chii? Zvakatibetserei? Hapana. Yes, takatukana, then what? Then what? Takagona nyika takagona. Pakabuda chii? But honestly speaking, Sis Melly, takatukana, then what? Taiveko kumvenge original mvenge taitoveko ende tichikanda mamwe mazve kucomments ekuti wega wainovata mujira nebhutsu dzako zvese nenhumbi dzawaswera wakapfeka. Wainomupinda mujira masikati machena zuva richipisa, iwo unonorifuka 2 in 1 matatu mana magumbeze, wadzirwa watonhorerwa kumvenge. But we did nothing. Apa taakumirawo Satana akutoda kupinda pakati pedu. Satana akutoda kumira netsoka dzake pakati pedu pazvinhu zvakanaka. Satani ndo paanoda kumisa dzidzoro rake ipapapo, achida kumirizikawo, achida kuti zvinhu zvivhariswe. And yet we were doing a good thing. Ngatingoitai admin team inomira neSA. Toziva kuti pakauya chihera achiuya neproblem yake, tombono investigator as admin team kuti ndizvo here zviri paground kana kuti tanyeperwa panapo. Anditi? Then from there, we take it from there. Tochitanga kuita, if it's a genuine problem, tochitanga kuonesana kuti guys, munhu itombetsera tichizvifambisa sei. I think that is the level of maturity ratakufana kusvika. Kwete kuti tingoramba no. For me, it's not doing. Team SA idzikamai, hamudzikamiwo makaita sei. Iyo miromo yenyu isingagarwi nenhunzi, miromo rudziko iyoyo. Saka, I don't know, that's my 2 cents. I don't think, because honestly speaking, Sis Melly, diaspora ikada kutivhariraka.
vanhu vakawanda vachafa nenzara muno muSouth Africa. Vanhu vachatadza kana kubhadharirwa marent. Kutaura chokwadi sisimeli ezvinaona itadzokera muhard level 4 lockdown. Vanhu marestaurants akavharwa, people are no longer working, vanhu vakagara kudzimba, unotanga kukreka musoro kufunga kuti mari yerent ndichaiwanepi, and hard lockdown yakatanga vanhu tisina kugadzirira. We were still recovering from those other lockdowns. Isusu vana madhumbe mastay in ndisine advantage. Ezvino ndiri kushanda ndakapfeka mask yangu, hapana chinondi affect. But tikada kuvharirana ka, guys, muri kuti tivharirwe ka, honestly speaking ka, people are going to suffer. And at the end of the day, tichazotanga kuregreta, takunzwa dzimwe nyaya kuti taigona kubetsera. But because we decided kuti ngatiseyanei nazvo, we failed to help a genuine person anga achitotambura, ari kutamba nhamo, ari kutamba chamutava nhana, ari kumba kwake ikokoko. Pane vamwe vanhu masausko munowaziva sisimeli mimi. Ukatadza kubhadhara rent mwedzi uno unogona kungovatawo apazhe. Kuti ashamwari ina ndichengeti rovha ini pamba pangu munhu asiri kubhadhara rent, vozi indotodyawo parent, unoswera watutiswa tunhumbiti wako panze. Ezvino uneiwanepi accommodation, but you could have come to Sismeli's diaries. Guys, ndaomerwa, life yandiomera, ndokumbirawo mumiriyeni, ndokumbira mubhadhariro rent, guys. It's as simple as that. But Team South Africa, yay! Tinokuona izvedu mumastreets, I'm one person mumastreets ndakanyarara zvangu ndichingoona ndichienda kumagroups akawanda ndirimo ndichiona Team South Africa ichikomenta zvakavasina kuswera. Ngatimbodzikamisai miromo yedu because ndisiri kutamba nhamo. True. Right. Thank you, Chiera. Saka that's my 2 cents, Smelly. Kana makuita admin team yenyu mugotifungawo. Inenge singanzi admin team as such, inenge iri investigation team. All right. Sure. All right. Hey. Koma Gordon, phone you has got a problem somewhere. Let me try again. No answer, Koma Gordon, no answer. No answer, Koma Gordon, no answer. Come on, David Pico. Below are the things that we require for an applicant must process what travelers passport. All right. Iri kuramba Mkoma Gordon, tikutry iri kuramba. Patience for andisira disclaimer. Patience for has put a disclaimer zvakanaka. Delia iri kuramba kuti edeke zvakare. Iri kuramba kuti edeke. And trust no one in SA. Exactly. Team SA igaro ziva I don't trust anybody in SA. Yo, not zvakanaka team SA iwe. Team SA, ipiwa zvakanaka iwe. No, atisikwedzera ma admin team. Atisikwedzera admin team but echingodai kusa investigation team chete. Ndiyati tida kuti tingoisa investigation team chete, ndiyati tida kuti tingoidzera kuti admin team itoripo yoyo iripo. Otherwise ngatozitira ma problems yo, because team SA inobhoronga zvinhu unobhoronga zvinhu. Vanongoita ma officers anomirira kuinvestigate paya panenge paine maqueries. Yes, Nana. Hello, Sismeli Murise. Mushakanja. Did it right. Odashango contributor. Nenya SA. Okay, Sismeli, I think manzo chichemo chedu SA. Ndoda ku apologize on behalf of pamwe SA. Tiri vamwe edu tinongonakirwa tichiona weda asati tuke. Saka tachiti iyo nyaya yema-admins tainzwa asi yekuti tiwane vanhu vanobatsira ku SA
I think iri right kuitira kuti group rigone kuramba richingocontributa richibatsira vanhu, paite vanhu on the ground vanenge vachigona kunoassessa situation. Musangobatsire through phone kungoti munhu mataura naye pasina evidence yekuti munhu aonekwa kuti ari kuda help zvesure. Saka togona kubatsirawo tiri vamwe vedu hatina hedu mari sezvamungotaura ese zvakaoma, but tinogona kungobatsirawo sekunge kudhiraivha tichienda kunoona vanhu vacho, ipapo hedu tinokwanisa kuzviita as long as iri around Joburg. Tinenge tichikwanisa kuti tizviite. Alright. Saka kana pakadaro panenge pakanaka kuti tinopota muchimanyamanyawo around kana pakaita panodiwa kuti tichimanyawo pakati munodongorera kuti zviri kufamba sei. Haizvozvo tingakwanisa. Midrand. Alright, aiwa pakanaka chose. Tatokupa assignment yekutanga manje tatokupa kuti umbonodongorera panogara mapofu aya kuti pakamira sei. Okay. Vanogara kupi? Pakanyorwa ndichatarisa vakanyora pasi ndichatarisa kuti ndepaPichepchep. But kuJoburg ikoko kwete kuJoburg Midrand kuJoburg ikoko. Haisi Ellis Park here. Inenge Ellis Park. Okay. Alright, saka iri bondo kubata. Okay. Alright, sharp. Alright. 84 yacho iri uko mukoma kuti mora ndiri muno mundakarara. 84 iri kure uko iri kudining kwandakaisiya iri uko. Foni iyoyo. Ndingotry kuedha futi tione. Ndingoti request yenyu. Right, iri kuramba. Iri kuramba zvachose. Iri kuramba zvachose ndikuedha. Okay. Kandi edhe munhu wekupedzisira. Anyway. Kandi edhe munhu wekupedzisira then tozoona kuti izvozvo shotlinda. Hanzi vakambuya havana stress. Hallelujah. Kana sandi tikasora pala tikagara palive iko zvinezvi koma nheru tida hedu kuzoya nemvenge yedu panapa todii. Tina mvenge kana asi manheru panapa. Tiri mulockdown kudai. Iwa charungoti editing ameno tichapinda here. Alright guys, saka kodiweka ameno timu ngatiteiwo vanhu vedu ngatitei hunhu. Alright kandi itira kuedha vari kuti maichungu vari kuti edha kuti inopinda here. Wait wekupesira. Ngatiteiwo vanhu vedu wengi pati takanga sagatitsiura neiwo anditi. Sei papa panotoda kuti titsiurane zvakasimba timu SA. Iri kuramba yamaita connection failed. Try kuti. Hello, SIS MELLY. Hello, sister. Muri sei? Tiri right. Ndini vematiles. Ndazviona. Saka inini zvandokungodawo kungocontributa ndezvekuti muSA hatingavarasi, of course, zvesure hatingavarasi because kune vanhu vari genuine, tinozoti vari genuine varipo. But inini I'm out kuti chandokwanisa kungotaura ndechekuti ngavauye nefesi dzavo video tovaona, right. Kuma areas kwacho ngakuuyewo vamwe, please vanhu veSA come up muchitaura kuti ini ndiri kwakati motibetserawo pakuinvestigate, mobetserawo ikoko muchiinvestigata kuma areas kwamuri ikoko. Munhu wese can do this, anyone can do this. Mounza kana kune admin kuti inini ndogara kwakati munhu yenda muona chaka mounzawo information kwete kungonyarara tichingo because izvi ndezvedu tese. We are a family, tinoda kubetserana. Saka ngati munhu wese it's your duty kuti muone paunenge waona kuti apa ndiri kupaona zvakanaka, pasismedi pakati handisi kupaona zvakanaka. Inini ndiri muno muarea macho imomo, regerai ndi find out. Ndisikepo. Kwete kungomirira kuti kwatsvagwa timu, saka teyo ngaite basa. Aiwa, ibasa redu tese.
ibasa redu tese kana pane chataona please let's point it out kuti vanhu vabetserekane. Ndo contribution yangu iyoyo. Thank you. Hey, thank you Akoma, thank you Nas, thank you for seeing you direct. Thank you for a job well done. I really appreciate basa ramakandiitira. Thank you my sister. Right. I think indizvozvo anzi nanositamatika sisimeli diaries inokura nekuda kwekubatsira vanhu kwamunoita, saka mukasabatsira manje munenge mazvibvarirawo panze zvekare. I don't think so Nosta. Zvekubatsira tinozongobatsirawo, but panapa tinotouya nenyaya tichiita matalk shows tichitaura nyaya tichiita sei antiona, ndo zvatinenge tichiita panapa antiona. Saka zvekuzobatsira zvinozongouyawo, but isusu chako chaiva tinokura, hatidi kunga takakura overnight, tinokura mbijana tichienda newo matalk show ediwa yati tichiita mashows iwaya matalk shows tichikura mbijana tichienda. Ona kuti diaries new one it's only in a 2 months chete tabe pa diaries live, only 2 months, but we are already approaching 25,000 people. 2 months chete 25,000 iyo diaries live yeukoko iyo live iyo diaries page hombe racho main page iro rine 1 year 4 months, but tave mu 110k. Saka tinongoita matalk shows ediwa tichienda tichidaro andikumaona. Hello dear. Hi SIS MELLY, how are you? Good day, how are you? Ndiripo. Ini ndoda kutsiurawo team SA, team Botswana, team Africa. Kuti mamwe ma-problems avari kuunza, you know, okay, ma-problems zvavo, but before people start posting or asking for help, ngavamboona kuti sure there are people who are really in need, more need than themselves. Unoona mumwe munhu achisenda message or a plea for help yekuti ndine mwana ndasiwa nemurume, you know, zvinhu zvekuti, you know, bereka mwana wako kumusana, you know, tsvaga zvekuita, wacha wakabereka mwana kumusana uchipinda uchinoka mudzimba dzevanhu. I mean, zvinhu hazvinombonakira like munhu vanhu mazuvano, because things are hard for everybody. But unongotsvagawo pekutangira, kwatongoti issue domestic issue kaitika mumba mako wakutomhanya kuna SIS MELLY kuti ndakutoda help, ndazoita mwana ane 4 years. Unotonzwa mumwe munhu achitaura zvemwana ane 4 years. Mwana ane 4 years anoberekwa kumusana kana anogadzikwa apa munhu achiwacha achiita achiita mapeace job. Saka ma-problems ekuti you are capacitated, unokwanisa kushanda or whatever, dai tichitombomasendeka pasai tombotanga tabatsira like vana vadiki kunyanya, you know, like vanenge vari ma-destitutes vaya vekuti at least hope is far. But vakadzi vakuru nevarume vakuru vanouya netumwe tuma-problems, please dai tambongovawo respectful of other people's funds ne their will to help, kungoti tisangoda rubatsiro all the time. Mumwe munhu anotoda like magetsi chaiwo, kana magetsi acho ari kutonetsa kana kutoita zvemoto bechako, you know, until 3-4 days wawanawo 20 pula yako 20 rand yako yekuisa magetsi. Pane zvimwe zvinhu zvisingade rubatsiro. But anyway, thank you for the good work. All right, Kola, thank you very much. Uri kupi? Botswana. I'm in Bots. Did you go Botswana? All right. Okay. All right. Thank you very much. Right. Right, guys. And diaries educate people on contraceptives. Ndakamboshtaura musiya yawani zvema contraceptives. Ndakamboshtaura nyaya dzema contraceptives. Hanzi nenyaya dzekukumbira mapamba tengai manapikeni. Sure.
ndicheka sometimes kana zvakaoma cheko ita manepisi ako ari on standby kuitira kuti mapamba akapera unotora manepisi ako upfekedza mwana uisa chipeneti then uchiwacha manepisi ako kana zvanakawo wodzokera kutenga mapamba zako madiapers ako woisa manepkin uko uchingodaro. Handiti zvinhu zvokuti tinoda tichatombotaura nezvazvo kuti tibatsirane maybe nevamwe vanhu noti pamwe pfungwa dzinenge asingafungi nezvazvo andimoona anenge asingafungi nezvazvo. Alright guys, maitsa henyu taonesana kana paine imwe update yezvinhu zvinenge zvazoitika I'll personally come and tell you kuti ichi chiri kuitika kuseri pane nyaya iya. Mukoma Godzona hamuna kana green button afoni yenyu inoda kuitwa update. Hamuna kana green button muripi baba? Hamuna kusenda request. Hamuna kusenda request. Alright. Iri kuramba no answer. Iri kuramba no answer. Iri kuramba hamuna green button. Gaitimbo 800 no. Iri kuramba yenyu Mukoma Godzona foni yenyu iri kunetsa. Hatija zvekupuwa stress zvonetsa izvi. Yes, hanzvadzi Noel. SIS MELLY, ngafara kukuona inasi. You make my night. Ndiri pa night duty so every time ndinongoisa SIS MELLY ndotanga kuteerera. Ipapa ndichitonzwa hangu nyaya yana ambuya nemuzukuru wavo. So payaperera ndo pandatoona SIS MELLY vaya vari pa live for the first time ukaona muri live wena. Muri kupi? Ndiri ku Virginia, USA. Muri kupi? USA, Virginia. Okay, ndosaka tichipesana aiwa. Time tikatosiyana. Ewa ndizo. Yeah. Ndafara zvake. Ndingangobatsira. Munoteerera kuti hani kuti munyatsona zviri kufamba sei? Ndine ndichifollowa pane pamwe pandichidawo kuita contribution asi semunya manje uzokoperi unotongona kuti ndasarira. Atende kuti timbokuaccommodate vanhu vese vari kunana Australia, Canada uko USA. Chandakaona iye zvino haumbofambi 50 meters ukasagumana nemudhayari. Hazviiti nishuwa. Kuamerika here. Idande mutande chairo madhayarisi unongodzwa tikambosangana maZimbabweans unongodzwa vanhu vachikurukura nezveSIS MELLY. Kurasana munongobatsirana muchingodaro muri ikoko. Ndizvozvo chaizvo sister, ndizvozvo chaizvo. Pane nyaya ndanzwa muchitaura yevanoda kubatsirwa avo. Ndaibatira panzira handinda kuti ndichangojoina izvozvo. Vamwe vanhu vanenge vachida kubatsirwa, vamwe rubatsiro rwavanoda nderwekubatsirwa kufunga. Vazi vese vanoda kubatsirwa nemari. Saka umwe anenge aida kungobatsirwa kufunga. Umwe munhu una moziva diaspora yakaoma zvokuti SIS MELLY munombopota muchivaudza here kuti diaspora inorwadza? Tinomboita mashows ekuti vanhu vekudiaspora techingoti munhu representa nyika yauri uchitudza zviriko. Tinomboita malive akadaro vanhu vachitaura kunyika dzavari kuti kwakamira sei. Tozviziva kuti diaspora kwakaoma. It's true. Muri right. Zvino it's 6:05. Zvanaikudza kuti handimbonzwi show yenyu iri live nguva dzese nekuda kuti chi ndinoita zvokuti asi zvino this is 6:05 mangwanani ndoenda kumba ndobhoterarerane ndobomukira vana ndozomborara futi. Saka ndofunga show yenyu inoita kuma3 here kana kuma4 ndoendakara kuti ndizoona kuya kuti ndizoona kuya kubasa futi. So guru chaizvo. Mafriza vana medhemani vari kubasa here? Medhemu vanenge vari kubasa. Zvino ini ndiri kubasa, ndarara kubasa, saka medhemu vanenge varara kumba nevana. Indi chinosvika pandionosvikawo kumba vana vachitobuda tinongoita semasvosve, rimwe richibuda rimwe richipinda. Zvakaoma. Saka pane pamunomboita ofu mose?
ini ndoita off every other weekend, ivo vanoita off maweekends ese vanenge vari off. Okay, alright, saka momboonana imba ndandadorohwa nehana kuti naimi saka imba yacho iri kumira sei apa muchimbopisana nawo mwachipinda mwachibuda muchiita zvopamba sei hapakaoma moti kurwadza kwediaspora, moti kurwadza kufoshora here, izvozvo ndo zvimwe ndo mamwe marwadzo acho iwayo. ndo marwadzo izvo maiwe aiwa marwadzo vedu we aiwa marwadzo chaiwo nokuti ndo marriage ndo marriage asi aiwa asanaka mumboona zvakaoma zvakaoma zisimeli muchimbondimirira 30 minutes mozoinda henyu nokuti mungaasvika alright mofera zvakanaka bye bye tosangana time ngatisangane manheru tichifara pamvenge hanzi risati simeni aiwa tosangana manheru tosangana manheru